Tambaini nemufaro wa Jehova. Oh, ndinoimba ini nemufaro wa Jehova. Davida wakatamba uyo nemufaro wa Jehova. Miriamu akaimba uyo nemufaro wa Jehova. Kananeni ndototambaini nemufaro wa Jehova. Kananeni ndichatambaini nemufaro wa Jehova. Makadi enyi baba? Makadi wo baba. Tiri nani? Munonzani baba? Ndinozi Clever Tendai. Clever Tendai. So chii chakakuinspire kuti munge muri munogadzira motikari yenyu? Chakandiswa ndite izvi ndoya yatataura inonzi necessity is mother of invention. All right. Nekuti pano nekabasa kadiki karipa akaita kuti pange pane chekukatapurisa. Saka sezvo mota dzichidhura. Takatoti kana chibhasikoro chinenge ichi zvinotitira nyore. Yes. Zvinokwanisa kuwanikwa wooneka mari kanenge kadiki. Zvozoitwa zvachinoitwa izvizvi kuti chikwanise kutakura zvinhu zvakati wandei. Handiti? Siye zvamakuona zvako izvo. Aiwa, ende shuwa motikari ritotakura zvinhu zvakati wandei because tikuona kuti munotori nemabhaketsi akawanda ari panapa. Zvinhu zvese izvi zvinotakurwa nemotikari iri panapa. Also tiri kuona kuti pashopu penyu pane chair yakafanana nebhasikoro. Aiwa, chinova chinhu chakanaka. Saka pane vamwe vanhu vanogona kutoda motikari yenyu. Ndizvozvo. Vanoda kugadzirirwa vanokubatai panhamba dzinoti kudii? Nhamba dzangu dzinoita idzo 0771 615 542. Dzokorodzai. 0771 615 542. Aiwa, tinotenda. Kana 0733 224 522. All right. Aiwa, tinotenda. Mazviita zvenyu nenguva yenyu? Tinotenda chose baba. Mazviita. Tinofambawo zvakanaka. Mazviita baba.